isusu tichafawo tichamuka pamwe chete navo, asi tinozokwanisa kumuka pamwe chete kana tichinge takatenda kuna Jesu Kristu. Ndo nhau huru. Tingatamba tikapembera tikadii, asi kana tisina kuziva Jesu hapana, tiri kutambira mahara. Rugare vanhu vaMwari. Vanhu vese vari kusumuka vari kutaura zvokunaka kwaKristu, vari kutaura rudo rwanga runa Bishop. Hakuna munhu anogona kuita chinhu chakanaka kana asina Jesu, nekuti Jesu ndo rudo. Rugare vanhu vaMwari. Hakuna anokwanisa kuenda kuna Baba kana asina kupfuura nekune mwanakomana anova Jesu Kristu. Ndo zvinotaura mashoko. I think manepa takasvika tikanzwa zvinhu zvaTesaloniika vekutanga 3 ndizvo 3:14 4:13. Rugare vanhu vaMwari. Tichitaura zvokumuka kwaJesu Kristu. Mashoko akanaka iwa anotizivisa kuti tese nyangwe tiri pano pasi tingori nechinhu hani chakatimira kukwana kwenguva, asi nguva inofanira kukwana kana tichinge taziva Jesu Kristu, ndokuti kufa kwedu kunhuhwirire, vanhu vapemberere sekupembera vakafari muna Kristu. Handizvo. Rugare vanhu vaMwari. Hakuna hangu mashoko makuru akawanda ekunyanya kutaura, asi munongoti dai mumwe namumwe akakaziva panguva ino atora mukana wokuziva chakanakira kuva mushoko, kuitira kuti kana nguva ikakwana vanowanikwa vachimuka nesuwo takatenda. Rugare vanhu vaMwari. Rugare maKristu. Chaita sekuda